Magadi muri Zimbabwe ndinoitwa Craig Marshall ndashanyo pachano yedu channel ya Saint TV channel inonzi Saint TV ndinoitwa Craig Marshall nasi ndini ndambotiregai ndiyo pa channel ya Uncle Saint pa channel yedu ndimbokupakurai shoko randanzwo kumaraini uko ndangachifamba mastreets so tatapinda miyando kumuroti muendo munondifollow kana kuti muno subscribe ku family channel yangu inonzi Craig Marshall iyo kubudapo ikoko futi ndokwatinobata basa so please go check out channel yangu inonzi Craig Marshall. I think muchaifarira so nyaya ndauya panapa pasendapinda mnyaya yangu andoda ngotenda Uncle Saint nekundipa nguva ino yekuti ndiyo kwamuri ndichizokupakurai nyaya dzikuitika mastreets eZimbabwe. Ndasvikawo panapa nyaya yangu yeprofesi yakapiwa nevamwe madzibaba anonzi Madzibaba Skyneg. So Madzibaba Skyneg vakapost pa Facebook vachitaura kuti murandakadzi anonzi Tyra kana kuti Madam Boss vakaprofesa vachiti Madam Boss vachashaika musi wa 29 December. So papost yacho I think post yacho vakainyora vachibva vatanga kutaura kuti hanzi inini ndaoneswa muspirit kuti musi wa 29 December just after vanhu vachicelebrata kuda kupinda munew year mudzimai anonzi Tyra nemhuri yake pavachada kufamba kana kuvhizita vachasangana nenjodzi. So vanhu vakawanda vakashamiswa neprofesi iyi because no first prophecy iri kubva kuna madzibaba but then zvazoitika vanhu vakawanda vashokwa vachiona kuti pane madzibaba vakamboprofesaya vachitaura kuti Ginimbi like rufu rwaGinimbi ruchaitika but then vanhu vanoteerera baba vanonzi baba T madzibaba T o baba T so ivo vabva vauyawo vachireply kune profesi ya vanonzi Madzibaba Skyneg vabva vataura kuti profesi yaMadzibaba Skyneg it's not gonna happen. So ivo vabva vanonyora papost pavo vabva vanyora kuti murandakadzi Tyra kana kuti Madam Boss musi wa 29 December and 11 days after musi wa 29 December you are going to be alive in the mighty name of Jesus. And tinongoti kune vese vari kuona right now kune mhuri yeZimbabwe ndongoti vachinamatire Madam Boss it may or it might not happen, only God knows. So let's pray for Tyra, let's pray for Madam Boss. So ndo nyaya yanga ichitika ndo nyaya ndasangana nayo ndikatireka ndozopakura pa Saint TV pano sekutaura kwakanga Madzibaba Skyneg vamwe vachitaura kuti vaya vanopinda mumweya kana kuti vandoziva mweya vachandipupurira kuti nyaya iyi ndeyechokwadi. Isusu asati takuziva we will have to wait for 29 December 29 chichenda mberi kusvika New Year's. But anyway, ndo nyaya yanga ndakuigirai pano pa Saint TV. Make sure to go hit the subscribe button panapa pa Saint TV and also make sure to go check out my channel Craig Marshall ikubuda pa screen iyo. Please go subscribe over there. Tinobura futi mavideo anakidzo tenchita chingwavha zvirinani so please go check that out and tingotinda futi Uncle Saint nekundipa nguva pano ndozongokubatewo pandokubatewo maybe muchandibatawo kuchannel kwangu ameno tozosangana ikoko ndichiti muone zuva rakanaka.